Makadi vadiwa vateereri, ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano paAunty Mamo. Zvisinei, regai ndipinde munyaya yedu yandauya nayo muzuva ranhasi. Hai Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Inini ndiri mudzimai akaroorwa, ndinogara nemurume wangu, but dambudziko randiunza pano nderekuti Aunty Mamo, inini murume wangu is a very abusive husband. Anorova zvisingaiti. Apa murume wangu nguva dzake zhinji anogara akanwa doro akadhakwa. Murume wangu anoshanda basa rechikorokoza, ndiko kwaanoshanda ikoko. Anowana mari nguva nemisi yose, munhu anongogara aine mari, but I don't know kuti dambudziko rake riri pai. Aunty Mamo, inini mwedzi uchinopera ndiri munhu wekuti ndinenge ndarohwa kanokwana iko kuita ka3 kana ka4. In fact, ndingangoti every time paanenge ari kumba auya kubva kuchigweja chake, hana musi waasingandirovi, anondirova almost every day. Murume wangu uyezve munhu uya wekuti anoita zvemagirlfriends, chihure akachinzwisisa zvisingaiti. I remember some years back ndakambosangana nechallenge yekuti murume wangu ainge aita girlfriend iya handizivi kuti vakanetsana pakawaine girlfriend yake ichibva yamushinira ndobva yamuitira unhubu ikamusunga sikarudzi, akaita almost 6 months asiri active panyaya dzebonde. Ndakazofamba Aunty Mamo kuti ange achisunungurwa, uyezve girlfriend iya ikasvika pakutsvaga namba dzangu ikadziwana, ndobva andisira message akandiudza kuti murume wenyu kuti ndimusunungure, I want a certain amount of money. Apa iye anga asingachakwanisi kushanda, ari munhu akungogara angori stressed nekuda kwemutezo wake wanga usingachamiri. Ndakamira ndikamhanya kuhama dzangu, kumarelatives angu, ndichitsvaga mari yekuti ndinge ndichimurapisa. Takatosvika pakutengesa mombe Aunty Mamo. Mari yemombe iyoyo tikanoipa marwei kuti akwanise kuti amusunungure, but murume wangu hana kuzviona zvese izvozvo. Akazoti asunungurika akatanga kundipandukira, akatanga kundiudza kuti izvoni inini ndini ndainge ndakamuitira unhubu, ndakamusunga sikarudzi yake. Zvisinei hazvo, no problem. Zvadaro murume wangu akabva anotora muzukuru wake komana, mwana mudiki akauya watainge tichigara naye, achiti anoda kuti izvoni azenge achienda kuchikoro nevana vedu vachifambidzana vese, because iye anga ati kurei. Aunty Mamo, munhu akangouya one day akanwa hwawa ndokubva atotanga kutonditi unodanana nemuzukuru kaiwe. Apa mwana iyeye he was only in grade 7. Aunty Mamo, ndakazama kutsvaga kuti ndiwane kuti nyaya yake yainge iri pai chaizvo, but nyaya yake ndakaishayiwa. Munhu uya wekuti anogona kungokubatira kamhosva kamwe kasingaiti kana kuti kanyaya kasina musoro, agotoibata nyaya iyoyo agoita nyaya hombe kuti awane kukurova. And don't think kuti kana achindirova anondirova neshamu. No, anotoita zvezvibhakera chaizvo, uye atori nehembe dzake dzaanoziva kuti kana ava kundirova ndidzo dzaanopfeka. Ndikangoona atopfeka hembe idzodzo ndinotoziva kuti hakusisina kumira mushe zvamu chose, ndava kutotakwa. Ane rimwe jombo rake so rine simbi kumberi, zisafety shoe rekuti kana oda kundirova anopfeka iroro. Zvisinei, 4 years back ndakabatira pamuviri ndichibva ndazvara mwana. Apa pamuviri apa pachibata Aunty Mamo, pakabata nditori pakati pekunwa mapirizi. Tainge tisina kutaurirana kuti iye anoda nhombo, but inini I never knew kuti ingazoita a big deal kuti ndabatira nhombo munhu ndine murume. Zvadero ndakati ndichimuudza kuti ndine pamuviri, akabva andibvunza kuti unoita pamuviri, wakabvumirana nani wawakataurirana naye? Akati anoda mwana. I thought kuti
I thought kuti maybe it was for fun kwaingovawo kutaura, but ndakatozongoti anti mamoyo ndakarara. Kana achida kundirova anotaimira mausiku paya, ndava musvo ndashama ndavata anti mamoyo. Ndipo paanotanga kubvunza nyaya dzaanenge achiziva kuti anoda kundirovera. Akabva andirova tete ndokubva asvika pakundikuvadza chaipo zvekuti kana neni ndakanyatsokuti uyu munhu uyu handichamudi totally. Ndakabva ndarongedza mabhegi angu ndokubva ndaenda kumusha kwedu. Ndichisvika kumba kwedu ndichitaura nhaurwa yainge iripo, nekuda kwekuti vanhu vekumba kwedu vanotoziva kuti murume wangu ibhinya. Kana akasvika anti mamoyo anosvika achimhanyisa musha wese, mhuri yese, achivabvunza kuti munotora mukadzi wangu munomugamuchira pakawai. Ndakakupai pfuma yenyu yose yamakati munoda, pfuma yenyu yakakwana. Now munhu anongouya achibva kumurume nemabhegi, imi mosvika momugamuchira. Kana mai vangu chaivo vakatombomanyisiwa nemurume wangu, nanhasi vatori negumbo ravo rakakuvara rinotogamina zvekuti vakutofamba necrash kune rimwe side. Anti mamoyo zvadero akabva andirova, ndakakuvara zvisingaiti, but nhumbu haina kubva. Takazoti tagara, nhumbu yava mu9 months. Ndakabva ndanobatsirwa, but ndichizonosvika mu9 months macho nani ndainge ndanzwa nekutakwa nekurohwa nani stop. Ndichizonosvika mu9 months ndakatadza even kunopusha mwana mulabor nekuda kwekuti mbabvu dzangu dzainge dzakakuvara. Ndichinzwa kuti handina chandinokwanisa, but ndainge ndisingakwanisi kuti nditaurire kana manesi kana anyone zvake pamusoro penyaya yangu. I decided to keep quiet nekuda kwekuti ndaizviudza kuti ko murume wangu akazosungwa akaenda kujere, vana vachasara vachichengetwa nani, uyezve inini ndiri ndega handigoni kuvachengeta. Family yangu chaiyo vanotodhipenda pamukwasha wavo. Saka ndakangochuza kungonyarara zvangu. Ndakazosvika paextent yekuti mushure mekunge ndatadza chero kuti ndipushe mwana okuita anything mulabor, ndakazosvika papoint yekunzi ndakanzi ndaifangwa kuti ndinge ndichizvara necaesarean section. Then ndakabva ndaitiwa op kuti mwana ange achiburitsiwa mudumbu. Ndakati ndaitiwa operation iya, anti mamoyo yakatonoita hondo kumba kunzi iwewe unozvara neoperation chirudzii. Isusu kumba kwedu hatina vana vakambozvarwa neoperation, kureva kuti mwana iyeyu wawazvara haatozi wangu totally zvamuchose. And you must tell me kuti muridzi wemwana ndiani. And again remember, nhumbu iyi payakabata inini handina kumbokuudza kuti ndiri kuda nhumbu, but wakangoita zvemusoro wako uri wega. Anti mamoyo I became nowhere. Apa it was just 2 days ndadischargiwa kuchipatara, operation iri nyoro. Day racho I remember kuti ndanga ndichangobvisa bandage rainge rakanama pachironda. Anti mamoyo munhu akatanga kundirova, agotanga kunditaka. Anti mamoyo akandiwisira pasi achindirova mercilessly zvisina kana tsitsi. Akabva atanga kundikava musana uya apa wainge uchiri kurwadza, achindidzvinyidzira dumbu, achindirova akanditsika pasikarudzi apa. Anti mamoyo operation iya yakabva yangobvujunuka ndokubva yadudunuka. Hana kuita basa nazvo. Ndakabva ndatanga kubleeda zvekuti padumbu pangu apa painge pachionekwa nyama dzemukati dzese dzaita kubudira kunze, dzaita kuremberera. Akazoti apedza kundirova ndipo paakazonditi izvoni saka chii ichi chakaremberera padumbu. Ndakabva ndatadza kumupindura, ndipo paakabva ati ndakukuendesa kuchipatara, but usambofa wakataura kuti ndakurova, because ukangotaura kuti ndakurova ndikasungwa pandinobva kujere ndiri kuuya ndichitongokuuraya straight away, ndobva ndasungirwa zviripo. Ininiwo nekutya kurohwa handina kana kumbogara ndati bufu. Ndakangoenda kuchipatara ndokubva ndanotaura kuti handizivi kuti chii chaitika, ndangodonha, then operation yangu ichibva yabva juka. Ndakabva ndasonewa ndikaita
mazuva ndiri muchipatara. Ndakadoita kuda dzinokwana kana 2 months ndiri muchipatara, ndipo pandainge ndichiti ndainge ndakazorora kurohwa. Ndakazoti ndichibuda muchipatara ndakawana munhu akandimirira nemaziso matsvuku achindibvunza kuti saka iwewe wakasarudza kugara muchipatara ukati wawana kwekuhwanda unogara ikoko kuchipatara uchifungidzira sekuti handikuwani. Ndakamutsanangurira ndikati kuchipatara ndakatongoitawo zvekuadmitwa because vainge vachiona condition yangu kuti it was too serious. Madambukiro ainge aita opu yangu anga asingaiti zvamuchose. Antimamoyo painge pakaipa. Madays iwayo akamboita like amira kundirova about 3 months. 3 months dzakazonoti dzichingonokwana akabva atanga. Ike zvino angauti kauda kundirova anga asingachandikavi. Waita zviya zvekunditorera mboma chaiyo mboma dziya refu dziya otanga kundirova nayo. Antimamoyo inini life yangu iri disordered zvisingatomboiti zvekuti handizivi kuti ne life yangu ndotangira pai kana kuti ndoita sei, because murume wangu is very very abusive. Please chitupa changu ndokumbira kuti muvige nekuda kwekuti akazviziva kuti ndatumidzira nyaya iyi Antimamoyo angatoita mawani chaiwo. Zvisinei ndichange ndichiteverera mucomment section ndichitsvaga maadvices kubvawo kune vachateerera nyaya yangu. Zvisinei vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei what a sad story guys. Zvimwe zvinhu zvamunoshingirira in the name of kuramba muri vana Mrs. Ameno kuti kune gehena remasingle here kudenga uko I don't know. Kune vanoziva you can tell me kana kune gehena remasingle, then ndochizotaura mamwe mashoko angu kubva ipapo ndichienda kumberi. But inini Haidi, I just want to say to you, uchazobva ipapo wava mukofini ende vana vauri kuti unogarira vana vako vachasara vachitambura. Beta kutosafa muchifa nenzara, vanhu vanoita konde vakakutengera ichikafu, but makagara zvakanaka than kugara uchikachiwa nemunhu achikurova. Ameno unogona kumbonzwawo maadvices kubva kune veruzhinji kuti vanotiwo kudini nenyaya yako. Zvisinei vadiwa vateereri, ngatisanganei futi zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.